Panguva ino vanhu voti akaenda Hichilema akangwara paanoonekwa kunzi kunyange zvavo mamwe maSouthern African countries vachishandisa rainform CC kuti ivaprovidere maelection material pamwechete nemaballot papers. Akaenda Hichilema achiona kuti these guys they did not meet macriterias kana madocuments anga ari required kuti vakwanise kuproceda nekuva prepare ma2026 ballot papers. Abva amisa the processes ndobva anotsvaka somewhere. Sandapinda mashoko anoda nyuko panapa kuti subscribe or like on the bell icon. Tipinda panapa Tuesday toona tiselero mudanyurwa chinzi cheva your linked fame rooted out of Zambia. Tipinda mudanyura chiti the Electoral Commission of Zambia ECZ has cancelled a $414 million tender awarded to Rainform CC of South Africa, a company linked to controversial businessman with no file, for the printing and delivery of ballot papers and other materials for the 2026 general elections. Instead, the ECZ is awarded the contract to AI Gaurari Printing in the publishing of the United Arab Emirates. The decision comes after Rainform CC failed to comply with the requirements outlined in the solicitation document, prompting the ECZ to seek an alternative supplier. Tomashuka tona kuti aiwa wakomana unoona kuti Rainform CC inenge inoratidza kuti unenge uri mukoto unokuda kuti aiwa their failure kuprovide required documents zvinatsoratidza kuti vakomana ava havasi legit ende vari kuoperata aiwa zvisina kunyatso kukwana zvisiri pamutemo. Pana zvatoona kuti akaenda Hichilema anouya achiwithdrawa aiwa that tender obva anoendesa kufirm iri kuUAE. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi nakomesection medu. Subscribe or like, turn on the bell icon.